kuita sandika ndimi muroi wangu makanga mandiroya kweindawara ijili baby munoziva kuti chii anditi ndaisingarare kai ndinozviziva ini ndandisingakotsiri ndinozviziva kuti ndichiti haga mukaga simbi inogaya dzimwe simbi usiku hwese handibheni ichokwadi ngone problem yeinsomia yekusarara ndakazviona makangonditi aiwa tora this tea jingo tea yes shuwa ndakanwa tea iyoyo jingo tea iyoyo munoziva kuti I'm just sleeping like a baby peaceful sleep munoziva handibheni yes I think kuvanhu vese vanoti vanokabira mapiritsi ekurara vaya jingo tea is the best ichokwadi ichocho handibhena jingo tea is the best nekuti i100% natural and organic yes iringoadressa zviri musystem kuti zvive normal inini I'm very happy and my you are looking dear. great I'm looking great sure you are looking great my dear Jilly baby I'm happy kuseni for you kwega also. kwega I wake up with fresh mind Yeah, chokwadi with the jingo tea you won't that's go wrong. wonderful that's wonderful thank you